Zviri sei ndadzoka zvakare neimwe video asi panguva ino ndazochiuya kufamu kwabhudhi wangu tambotanga tiri kufamu kwamwe bhudhi wacho vakuru vaya vangata zvehuku vakati ewa chiregei ndokuradzewo pangu ini pandakatenga bangu rangu nemavheji to the veggies test handitika saka bhudhi makati aiwa madzamu mangu sorry zvenyu madhamu mangu kuti vangonzi vhurumvhurumu tachiti pamwe ndo vachaita kamera woman saka vanyengerwa nachiponda moyo zvikanzi uyai handitopira chii mukati mevhidhiyo saka chiponda moyo chabhudhi zviri sei? Tiri right isu makadi yenyu nani ndimi zvenyu muri kubata basa guru kudai? Tisi tiri kumbozama kumbomira-mira. Saka vasati vatangotaura dangoti mundiudze imi kuti chii chakaita kuti mutange zvemavhegitable. Ndachiona kuti pane dzimwe mbambaira maburi atisi kuzobusa kuti pane saka distance akati rohwe nechando tikaona maspinach munoita zvakasiyana-siyana. Chii chakaita kuti mutange zvefarming muno muSouth Africa? Chakaita kuti sorry yenyu nokundijuma kuna kundijuma kwamaita apa nditombozvi kuti zviri kunyatsokina nepi zvakaita kuti titange farming inyaya yekuti taimboshanda ngati baba wakwangu waimboshanda tiri panext up pavaichengeta nguruve nehuku chichi saka vakangowanawo pane pisi yaivapo yeland nongotangawo kuzongorima murivo uyoyo tichingoti wekudya tisingazivi kuti unokwanisa kutengesa uchiita mari saka ndongozonzwa vamwe vachiti chii rima muriwo wakawanda togona kudi kukuhodherai ndokutanga kutongorima uchitengesa kuma5 rand wokudyawo vanhu vachitorawo ma10 rand ndokutongozotanga vanhu kutotowanawo yekutenga chingwa neairtime nekodzingiwo bishana ndokutaona toti zvinenge zviri kudii zviri kutoita izvi ndokuramba chitowedzera space kutorima pakati kure ndokutanga uchitotengesawo ma10 bundles 15 bundles 20 bundles ndokutoona kuti zvinodi zvinotoita izvi saka motori your own boss ndizvozvo alright saka tatanga stage yekutanga iyi ndo amati maseedlings handitika saka titsanangurirai ipapapa kuti maseedlings aya chii chinenge chizoitika from then ndikuona akawandisa ndii munoda kuzomadzvara here kana kuti munongoita zvinoita bhudhi wenyu zvokuti munozotengesa munoita sei? Aiwa apa ndakudavira manje ndini chibaba saka zvoita kuti maseedlings aka tikutotengesa nesiwoka tikuda kutoti timadzvare muri kuna space ine spinach yese ine spinach inoita sekuti haichadiwi makastoma edu isusu ndina nawo chavo kuti atakatemba kuti atenga muriwo maspinach anotenga muriwo saka nesariyoyoka tikutengesa tikisima apa kutosima kauko kutosima saka batika zvakatosiyani ndikuda kuti nditeure upcoming farmers ndeye masakas zvetoziva zvokuzimbabwe ziva zvokuti unotora masaka ndo zvamaita ndio zvazoita but here in South Africa nenyaya yematemperatures muriwo wedu uya wewakovho unotumbuka unotumbuka this winter season unotumbuka saka pakutumbuka yapoka last year ndakatora that advantage yekuti ndoda kumboona kuti kana tikatora maseeds iwaya anotumbuka zvoita here kuti tikamasidza anobuda kuti tiwane ndo iwaya aya no apa ipapoka awa masakas futi alright but ndiyadzokutadza imwe ndima yema uyu saka aya esa ndikuda kuti apa panotaura kuti iland inoda kutodzvaliwa futi iyi then nemasprinklers enyu zvimwe chetewo futi handitika hamudidziwo zvakare nezvibhaketi uku ndo kuchiku kwatinoti kuCBD kune green yakapenga kauko uku ndo chaiko manje alright ndo kunouya vanhu vachida kuhodha vachiita sei zvazviri endeka ndoda kutaura kuti zvakamesa apa
Iye ika. It was in Apa. All right. It was a G. It was a necessary. Iyo here. It was a necessary. Danganda kadzara. So kaita uko. Ko kwatapa uko. Saka ndengo kumbira vatengi kuti ndokumbira mundu siro 1 then was so kada yangari 30 meters. So ndakana yangari 30 meters by 53 rows. A single row is for 350 rands. Ai papo ndo ai papo zaka badara papo. Ko zvichena zvizi. Zebi. Mufudze mune mchiza. Mufudze etengetikisa. Inonzi ifeta 232. And it's as good as organic manure. Iyo haikisi bosi kana vatengi wedeka vanotoida. Vanotoida chaiko zokuti vanototi bosi mona this is greenish. This is green. Inobva mune zvinhu zvenyu totozva mune zvinhu zvenyu yese ndimi munorima pesa apa madhamski iwe kungofonerwa kuti toda mabhara mangani nemadzine mangani ko iyi futi masidzi futi aya masakasi but inzwaka ininika ndakukombita manje pakuti ndakuita zvokumuna murikuona this is seedling zvasiyana manje nemuriwo wese uri mwana yevanhu vese zvingori inini kuya kwatabva kuya apa takukwanisa kukombita pakuti sezvakaita this time ka iyi inonzi pure evergreen. Alright. Exactly. Zvasiyana nekovho yose inengorimwa nemunhu wese ungava nayo but isusu takukwanisa kupunzva makastoma nenyaya yekuti vanotozva kuti vane zvavanoda zvazviri. Alright. Saka tochidzika takadaiwo so zvimwe chete ka izvi zvanditi zvimwe chete tikutozviona saka nhasi ndobvawo nebhandu ndindadi naye maichimondi mwii ndindadi Alright. Ndikuzviona kani hey saka ukutodiridza ndatovhundika ndikati esi nyoka iri kufamba chivharaiwo chivhara ndavhunduka pandawa ichiti shika ndafunga kuti asi nyoka iri kuti hoho ichipinda mukati mekera. I can take this thing. I have to remove this thing. Ndoina nacho bozi ine anzorina mari kuti takuti flaska pressure yemvura yangu aiti kuti ndivhuri masvika yese nda wese saka mune chimukapedza pamwe chibvisa monisa pamwe muchingodera muchidera yenyu right ndakutozvita izvi tione saka munhikikini ese muchingodera muchingoisirira zviyekera izvozvo Yete chingoti tikadira pakaita kana kuti 2 hours tobvisa panenge patoita tinesa pamwe futi chingodero panguva imwe chete tinovhurira masprinkler 5 kana 6 ndio vanokwanisa kudira nepressure yacho kana paita tobvisa tichisa pamwe tikati garden yapera. Aiwa tozvitenda aiwa tinotenda pane zvimwe papasara here pandisina kuona mavheji ese mataipi hai imi pichesi inenge iri yenyu here kana kuti but munondiudza kuti mane mayezi mangareka muchirima imi
Guri? Guri rogacha ere? Hamundi udzimi. Hamuri vinemeremi. Ayo. Bona boka. Ndo pa shop pedi bana. Wana no yashengera ipapa. Ndishiri ndere kutonyika murivo tatana mabhandro edu tonyika mutishi. Toma line ipapa ndokubva sprinkler vachidi vashimaitawo. mvura chimirira makastomers. Ndaizoona mapikicha enyu mune makaisa apa. Ipapa. Makaisa muvhe ko makaisa ipapa. Tinoto cleaner, tinototsvaira pesa apa nenge pakachena tenge inenge yakatochena takaitsvaira pakachena pari smart. Kama line mabhandro edu 10 chibva nokuti order munhu unoda mangani. Lazi boda ndiyari nizve? Ane zuro. Zuro takatengesa 90. Takatengesa mangani? 90. Takatomaisa ipapa. Ah, you guys are making it. Yo, that don't show us gross South Africa. Mobozo zetetka. Kana kurikuti bozitira good customer care. Kana customer yedu ikataura kuti ndiro vanhu vakadai. Toigadzira. Then toma WhatsApp. Whether kuti unyanguva ika kuti bozi. Ngosvika zvake zviripo. Toita so. Mabhandro akamwardzwa kavangoso. Umakutanga utodiridzirawo achiyekera. Order edu tinoita makuseni chero munhu achiuya na3 kana na4 tinongeta makusendesa mabhandro apo anga achidirwa mvura zuva rese anotowana bhandro ravahombe rakura kudai size vanoda. Apa ka ndo panonzi pamukanya chikarambuko Green Veg shop. Wow. Saka lese kana vanhu vachida kuzokubatai vanokubatai panhamba dzipi? Tobatika panonzi pa 061 958 4290. Apa ndo pamukanya. Tani pamukanya 062 memukanya moga dzangu dzamemukanya monibata pa 062 322 4880. Amen. Then tine Facebook mukanya chikarambu Green Veges. Yes. Tikuzviona. Haish. Then pa Facebook yangu yajaja uraye Mârãngë mukanya chikarambu. Vozi tinoera sokuka saka mutupo aiwanza kusara ku page nekuti whatever. Tozitenda.